too late. It's too late. But anyways, maspark. Vati mudhara ari kuda kuzvigadzirisa azopindira kuti unongonzi zikai vanhu munhu ane 39 years ari pabasa obva apo wapeye 3 months. But maghost workers angawandisa maghost workers ndakakangodzinga maghost chete havasi kuziva kuti ndopi ghost manje bob apinda ndara azoti hatitangire pachapter yesupreme court yamakati dzingai tione kuti maghost mangani because mugabe akaenda kuchikoro zvimwe zvezvo zvekuti uri kurejesa vanhu 300 basa tofanira kuti vanhu 40 mazviona ipeidza vamwe vese ava ndounotora iwe ndozviri kutoitika. saka mudhara zoti allright kana muchikwanisa let's say company ine vanhu 600 and then you fire 400 and that company still is running as usual. Saka 400 avaite imomo. Yes. Boba azoda kuita find out kuti vanhu ava madzinga company yeru ngokika machine ndiyoyo. Hapana kupinda munhu 400. Hapana kana munhu ari kupinda pagedha ari more than anga asikapinde ipapo. Same vanhu ivavo. Vanhu amakadzinga pabanga chi staff shortage. But Boba azoda ndaku reverse president ndo baba vacho nyika. Imi zvamakanyepurana kusupreme izvo zvikaita muda kuvhara maburi aya inini zvangu ndichiripo ndatitange kuti 1 kuti iwo mari yawaitora 1,400 waipari. Yes, because mushini uda uyu nauyu vari 2 apo pane mushuwa pakuda uyu najipa umumba mukuda vanhu 6 apa mama kaemploya vanhu 50 vaitei. That's the issue muno muZimbabwe. Tokona kuti mugaba vauraya nyika zana zidai vanhu vakapinzwa imomo vanhu vasina kana sendi saka waida kutsvaga mari from musangano vachimuraya futi mudhara anongodzvinyirwa arwani but azoti rega ndikuratidzei kuti munoita sei. Hanzi chokwadi chichabuda pachena chiri kutobuda because handiti pane vanhu 400 ivava vakadzingwa. Unoona panoya 10-20 vachitaura kuti takadzingwa basa kuvamwe 200-300 something haindi havasiri kuuya kuzotaura kuti takadzingwa basa. Vane zvitupa zviripa nemazita nemaadresses avo nemaspouses nema-next of kin asi kukambani hapana kapamunobika sadza uyanobika arego utoti jipa ndianomuona zigoti zope muoni kwamuna vanhu 25 kuita kunge kuptc mwana mayangwa izvo waita izvi abo hamaita bo akuti ndiri bondiani kuchicha ndaita iwe mfana uchinditengera dringi ndinotengera kakota handiwadzwa nyepa iri bo iwe uchinditengera kakota.